Shame munoti vanodyara nemisodzi vachokohwa nemuvharo tichakohwa kana tokohwa kana tokohwa tichafara kwazvo kana tokohwa kana tokohwa kana tokohwa kana tokohwa tichafara kwazvo kana tokohwa kana tokohwa. Hi everybody, it's Mbalame here. I'm inviting you to join us for Inspired Worship Conference and Concert happening at the Celebration Center 8th and 9th of August. You can register or buy your tickets on tikiti.co.zw. God bless you.